Mhuri yeZimbabwe, vagari vemuguta reBulawayo vanosapota pati yeCCC Citizens Coalition for Change muzuva ranezuro vanasi kuratidza kuti vari determined nemovement yavo, vari determined kuisa change munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Ava mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live. Sanotaura kwasati wasubscribe achibva wasubscribe walike tina on the bell icon. Tamboshana maupdates anokupa pano paZim News Live YTS. Saka muzuva ranezuro mhuri yeZimbabwe tinoona kuti vanhu veCCC vanoinvolviwa in a movement yekuita door to door campaign yemaby elections ari kuitwa muna February tiri kupinda vachikambenera Osalos Ziba. Saka tinoona kuti vanoyavo poster patwitter hand tonzi Honorable Comrade Osalos doing door to door today in Ward 20 Ngulumane. Our campaign train is moving with speed in search change under the leadership of President Nelson Chamisa. Saka vanyatsokuratidza kuti aiwa isusu toda kuita movement kunyange edu takakundiwa edu pama-elections takarigiwa pama-elections muna August 2023, asi now kunyange pakaitwa ma-recalls tikawina, asi now tiri ngoinvolva in that movement. Hatisi kumira, hatisi kumbomira, hatisi kubvuma defeat. Saka vari kuita door to door campaign vachiudza vanhu kuti aiwa endai munovhota, musanyeperwa, endai munovhota pamaby elections ari kuitwa muna February. Saka mhuri yeZimbabwe timbotiziva kuti munoti kudii pamusoro pedoor to door movement yakaitiwa nevanhu veCCC muzuva ranezuro. Muriza kupinda mucomment section medu muchitipa maonero edu, haiwa muchilike, muchisubscribe nekutina on the bell icon. Timura muchona maupdates anokupai pano paZim News Live. Ndiri kuita zvese zvimahara.